Zvese zvifanika zvinopfuura. Zvese zvifanika zvinopfuura. Unogona kuita 20 years kana 35 years kana 40 uchiba. But panoziva zvingatenderi kudarika. Unoona rimwe zuva unobatwa uchibatira. Vanoroya vakawanda. Asi anobata achiuya ndemuroya. Vanopomba vakawanda. Asi vanobatwa vachipomba ndezvo. Now, ukaenda kuna vaRoma anoti zvisei pasi pevabatiri venyika, madzimambo, mapresident, masabhu vakaiswa naJehovha Mwari kuti vatonge nyika. But chakanaka hakuna simba risina kuiswa naMwari panyika. Tirimo muSecond Republic tongoda kuti tiwirirane. Pane dzimwe nyaya dzamunongoita kumba kwenyuku unotonga kumba kwako nevana vako nevakadzi vako. But kana waita mhosva apa unotongwa nenyika nomutemo wenyika. Zvisinei kuti uri musoja, hausi musoja, unosenza kubato ripi, uri kuteedza mutemo unodiwa munyika. No one above the law. Iwe muvakadziwo musadi varume vasiri venyu. Vakadzimira. Iyo zvekuti isimuka yakaibvisa here, kukuti ibvisai maZambia, unotadza kukotama chaiko kunhonga ti kabhopoindi, unobvaona nyika yacho. Uona nyika yacho tobva tateiona, zvinorevei? Unoziva kuti switi inoda kuvharika tizoidya, yakanyatsobvarwa mushe. Inonakidza kuti apa ndichazoona zviri mukati nomukadzi waizoona chi mune masisitiromu akatinakira. Chinenge chakavharika chinhu chipi? Icho chikozviti kana koshiro. Unoona munhu anisa chinhu chiri display pachena. Chino something chino ukonye, chino makonya ari muchi angikati. Varume ava, imi varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Muri kuzvinzwa? Endo muchaicho ukaitarisa. Iwo chikadzi kagadzirwa zvakanaka, chirume kagadzirwa zvakanaka. Norudzi rwakanaka. Kuya mhirizhonga mudzimba. Tiri kuti vana ngavasarohwa vachiri vana vadiki. Munozviitire. Kungozhamira chikoro kuti amwe waundudza uda kuti ndisakanda nokuti ndiite mukadzi. Ndizvozvo. Regai dzive shiri mazayana mutu mukarega vakakura. Vana ngavaende kuchikoro. Vanoziva mararamiro anga pamusoro penyika. Toziva kuti zvandakuita izvi ndakuda kutadzira mumwe wangu. Tofana kuva vanhu. Ngatiteerere ndizvo. Pamusoro changamira. Nauya ndava naye kunoona uya ndikanyoresa zvishwa kuna vachirwani. Chakaita kuti ndikwanise kubatsira mwana waamai vangu. Handinokwanisa kubatsira mwana waamai vangu tiringori vaviri chete. Amai vakange vatoripo nasisi festival nyumba medu. Ndo vakatondinyengetedza kuti ko madii mabatsirana nehanzvadzi venyu
kuita sei kuvaka stand yake. Kana achinge apedza achingopedzawo kuvaka kwake tobva tachitotanga kuvaka kustand kwangu. Asi nyaya yakundirwadza ndeyekuti tapedza kuvaka kustand kwahanzvadzi yangu vakaita zvavakaita kuisa mvura, vakaisa magetsi, vakaisa fenzi, vakanorodza mudzimai. Zvinhu izvi takazviita kubva 2017 kusvika 2019 ndichipedza kuvaka kustand kwahanzvadzi yangu. Handina chandikaita sei chandakapiwa uye handikatarisira kuti ko sezvo hanzvadzi yangu yapedza uku kustand kwaeni taakuchiuya kustand yangu sechirangano vana vomunhu mumwe chete zvatakanga takarangana. Saka nyaya kunyanya kundirwadza ndeyekuti hanzvadzi yangu apedza kuita zvese izvo zvokustand apa atanga kuvaka zvekare ruzevha, ndobva pavakwa kitchen, ndobva pavakwa 2 room, nhasi ndobva kuvakwa 8 rooms. Zvinhu zviri kundirwadza kuti ndakatadzei shuwa mwana wamai angu kunditira utsinye kureva kuti mwana wamai vangu vakarangana nemwanasikana first born yomba medu vakarwadziwa nezvinhu zvangu zvandikange tinazvo. Ndo zvinhu zviri kunyanya kundirwadza zvazondituma kuti ndisvike munomu. Nyaya iyi ndakamboisawo kune veukama vamwe hanzvadzi vedu kuti nyaya igone kutaurika nekugadzirisika, asi hanzvadzi yangu yakakwanisa kuedza kutonyengetedza mwoyo wasisi vangu vari kusauti kwavakasiyiwa nahanzvadzi yangu kuti nhaini zvinhu zvemwana izvi muri kuzviziva here kuti ndo chokwadi zvamukatora. Zvinhu izvi zvakanga zvitori pagiraundi zvichitotorwa zvichitobva zvichienda ikoko. Kana bhiridhi wacho akavaka nevakatakura zvidhina vacho vatori muno. Nyaya vanotoita sei vanotoiziva. Saka ndo zvinhu zvikutondirwadza kuti zvinhu zvangu toda kuti zvidzoke pagiraundi. Zvimwe zvinhu zvandikashandisa zvakafanana nechikafu nedzimwe mari dzandaibatsira nesimba rangu ndichishanda pastendi ndisina rubhadharo ndichiti ndiri kubatsira mwana wamai vangu, tiri kubatsirana but zvakaomana nhasi ndiri kurwadziwa kuti sei vazotanga kuita zvavo izvi inini pangu ndisina pokugara pakatambanuka navana vangu. Zvataura kuti zviko aiwa vaifana kutsinyira manje muromo wavo zvakati zvamukuda zvacho zvamukuda kunokushwa dzenyu. Zvandiri kuda kuna hanzvadzi yangu ndiri kuda 10,000 yezvidhina, 9,000 yakavakiswa imba, 1,000 yakavakiswa toilet, pane simbi dzakashandiswa parimbim 16, pane mawindo frame 7 akanga asina mabhagla basi ndakagadzirirwa kubongoshava, pozoita jecha chirori chimwe chete, pozoita mabhara 10 yematombo. Ndo zvinhu zvandiri kunyanya kuda zvakanyanya kundikoshera. Zvimwe zvandikabatsira nazvo kana kuti vandibhadhari mwana wamai vangu handina basa nazvo, asi ndiri kuda zvinhu zvakanga zviri pagiraundi ndo zviri kunyanya kundidzima. Wanzwa here andipiwa panhau yakutsanangura musana ndofunga ndaitumira mari kuti tibatsire imba. Saka ndofunga pane nhau yezvidhina yatsanangura sofa akazoitsanangura ndofunga kaita zvitona riri beni iya kwandakaiteni ndofunga ndakamuona ndikati sofa tiri papi because pane pavakabhuka vakasiriki nekuti ndakamudza ndikati aimusapose kuti kana uchinge watibatsira kuvaka. Saka panhau yezvidhina anonga anotsanangurira kunyorera kuti akashandisa zvidhina akatora zvidhina zvake plus nesimbi anonga anotsanangurira nyangoti pano bepa rakanyorwera na it's the first time tandaratidza berori ndatorona through vakaya kuzondiratidza bepa andonge ndakazisati taenda kweso yana mwako sisi vangu makabuda dumburi mwachete dumburi mwechete amai vangu chete baba vangu chete wazvinza zvataura ndazvisi vasati vakubvunza vakura uri kuzvitora sei? Ndiri kumubatsira. Uri kumupa rini zvako? Ndikufunga ndikatombomutsanangura kwaye pandakaita izvi. No, ambasini. Uri kumupa rini zvako? Kuti nditi zvingave zviri zvese ka1 ndinganyika ndikunyika because zvinhu zvatsanangura kuti zvakati wandei. Saka ndikufungidzira kuti otherwise ndakwanisa kubatanidza paFebruary March tokwanisa kungoita ziki takwanisa kukompleta. Verenga pepa iwe. Pepa rokuti iro ndinoda zvinhu zvangu zvandinoda kubatsira kuvaka imba yako. Nditi uchandidzosera. Zvinoti 10,000 zvidhina, 20 tons river 10 mawivhara ematombo, 7 mawindow frames, 1 door frame, ne16 ma-iron ring beams. That's dead sheet? 13. 25 January, I'm going to take a payment.
Chokuira kutokupa 3 months dzandakupa ndatarisa kuberekwa kwenyu ende munhu wandazotarisa kunyara ndikamunhu ndikamunhu ndiani wako chinjaja uri wrong kusaurayi chinofema mwana wamai vako akugredeka akasimuka mese munosimuka pamwe chete muchichegana muchiita sei muchienda wanzoka saka nawo iwo manje uri kuita siso yacho iri kuita up inoramba iri down chete yakadai so ndozvikuita siso yako saka siso yako ngaibalance equation unoisiwa uri wrong mukomana iwewe ende ndosakaona ndatoramba kuti vakuru havatauri hatina dambudziko nachinjanja vanokwa hatina dambudziko naye kamunhu but iwe uri wrong ita zvakanaka mutaurira hanzvadzi yako kuti no zvataurwa namambo ndiyetera vataura ndiri kukupai pasina kukundikana muudzi ende umumhoresi kwete kumugumbukira bcause ari right ane kodzero dzake ende usapota uchiita unoziva zvazvinoita anofumuka akafa iwe unenge wakatoja zvinhu zvazvo zvipo izvo kudhara hakuna kana chaunombobvunza pamwe uchidaita nomurume wake saiti zvinonyadzisei iwe wanzatetera kuti kupiwa zvinhu 25 ndati chi 25 chiri mwana anenge apedza nyaya yapo ndeyekuti chapiwa hauchapiwa iwewo nyakunyora musungwa ndiye akuita zvose zvichinyorwa pandinosika pese nechibvunza kuti paitwa payment yezvakati paitwa payment kusvika zvinhu zvako zvaita sei zvakwana kana uchida zvinda pamhiri apo unonokwereta pano muzukuru wangu Jani zviripo kapai vana Jani zviripo taura naJani uchizombawo mari pa 10,000 yake unoziva kuti wambokutaura usaite zvokuona vana vazukuru vako ndiomuridzi waneyo usada kuti nai mari kona mombe dzete chikunoyi usanyadzisa kudaro ndonosaini right next